Zamunda ive do fopa me. Baruda wa bundi kule. Inu zamunda ive do fopa sai. Inu zamunda ive do fopa me. Baruda wa bundi kule. Inu zamunda ive do fopa si. Inu zamunda ive do fopa me. Baruda wa bundi kule. Inu zamunda ive do fopa sai. Magadi hama dinofara hama neshamari zagaterera. Ini ndinezwa baba Musuki. Diri kuno kuchitumbiza kuunity P. Arek na Benadi wana wangu kubereka chaiwo. Ini ndinozembia Musuki. Arek ngewe gore 1984. Anezwa Arek Musuki. Anieta nezwa na gitari izvozvo. So kuti ma itiro ake atangira ake tinowaziva izvi. Ini ndonzi Mildred Musuki. I live in the city of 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 the Ale wakaperekerwa kumusha kuSt Andrew Mission. Ini ndaigara muno muHarare ndomandaingoshanda. Saka aiuya kuno namai wake semunhu wechingouya wakumba pandaigara kuHighfields. Asi kunyanya kuite undonda. Asi aindokura hake zvakanaka. Hatina kunyanya kuite dambudziko maningi nekukura kwake. Munhu wanga akanaka, munhu wanga achiita zvakanaka. Magadi kwa silai muri Zimbabwe. Zita rangu ndinaitwa Alec Lupa Musuki. Ndirimu imbi, arimu msambo wesungu. Akashika fumu. Ndaimona harimana haendo kazi kuimba. Haendo fariri zukunga kundu kazi kuimba isu. Sichi unopti. Tishungozi wa mea kitimu, mkumana uyu zuku imba imba ununga anuzifarira. Ya, tutari sanyeze arts kwa ndiri. Ndakabirira ndiri kumashure ndichiri mudiki kwasu. Asi chaisa vachinu, chai nyasu uonekera. Mini anrozi yangu chaira, asu kuma madirese na andisiku. Ndiri yake yangari yekuri za magaba. Chokwadi, inini ndai wanikwa ma traditional dance, ndaili zangoma, shakanyanyisa, kwaya, ndai batikira shakanyanyisa, chikoro chanyisa kukura sikiru kwa kana ndisipo. Ndaka uinisa o chikoro chanda iziza kukira primary. Primary yake wakaitire hapa Chigonda, primary school. Secondary wakazitire ku St. Andrews, mwea mchene hai. Chikoro chai unekwa zwanga shuri nani? Zvanga zvisingazi kunyanya kudzima maningi waiona hake. Ya kuzoziva zviridzwa nekubatanidza nemashoko kufunga zvakatangawo kumakore kuma 95-1996. Asi panguva iyoyo ndanga ndichiri kuprimary. Ndo panguva yandakakwanisa kugadzirawo galoni rangu, gitare rangu rekuti. Mwana anga achiteerera, mwana anga asina nharo pane zvinenge kutsurwa. Waengo kasike kuzwa kuti mai wanditi baba wanditi zvimagitare izvi zvakatanga achitori mudiki ichiridze zvimagaba namukoma wacho zvairidze magaba iwawo namukoma iye wakanga atori form 1 mukoma ndiwo anga akuite form 3 asi basa ravo raindonyanye kuda ndiro remagaba iwoya. Takambosvika panguva yekutomborumbirirana tikarowana tichiti aiwa mechimboita izvi chikoro zvemagaba izvimozvoziita munguva yehotera. Baba munin'ina wangu anga ari munesvika tari izvozvi echiridza ari kukasongo pendi. Ichokwadi ndina bamudiki wangu vanova munin'ina wadhedhi vangu vakaridza magitare kwenguva refu nebendi rainzi Kasongo Bendi. Ini nekubvira nekubvira ndichikura. Chido changu nemoyo wangu ndaifarira gitare rinonzi bass guitar. Mubati wemaoko waindoitika ndondoto imwe nguva ndaimbotora tichimboshanda tese kumushando kwandaishanda. Asi basa guru rangi riri iroyi.
taya gadzirira nguva yacho iyo asi se udiki manje anga asingachazodi kuti redu ya basa achiriita airamba ari ipapo pamagitari ipapo ndopataizonga takunetsana manje hai chokwadi takambotorovana tikasvike pakumbotaurira baba munini wacho wanga vachishanda vari kwamutari kuchisojo akatumbouya akamboarumbirirawo pamusha ipapo ndikafara maningi kuti baba munini andibatsira vanhu vakabatwa vakazvamburwa ikona kumusha inini handina hangu mari yangu yandakasunungura asi baba ndiwo akambotibatsirei pakubatsiridza panyaya yake yemagitari takambobatsiridza nemariwo semunhu anga achishanda inini wacho baba ataura kuti ndaida kuti ndimbodai ndibodai taitine mari taitobatsirawo ndiyo endai muita kekuti baba mudiki vakashaya ndiri mudiki chandaingoita kunzwa kuti baba mudiki vari kukuharare vari kuridza magitare vari kuita sei panguva yavakauya kumusha vachizouya kusangana nesu ndo panguva yavakange varwara havana kuzoita nguva nesu asi ndinotenda kuti panguva yavakashaya chandakakwanisa kupiwa mastrings acho egitare rebesi randaishuvira kuzoridza iroro kureva kuti ndakanzwa kusimbiswa kuti ndasiyirwa chekuti ndishandise misikazwa yekuzvisikanasikana hatina kumboiona tichi kumusha ikoko yanga isiko asi izvo zvimagaba zvavo izvi hando zvaaitoita nguva nenguva patakatanga kuridza taakubatanidza sebhendi taiva vakomana vaikwana kuita 4 paiti ine nealek musuki pakuuya mukoma wangu ainzi bernard musuki ariko anoita zvekuimba kouya mumwewo akazotisiya akashaya ainzi bvunzanai muchongwe kozouya mumwe airidza madrums ainzi benjamin musagwiza zvinhu izvi zvaisatomboitirwa mumba zvachose taigara tameka shuwa kuti kana tatanga kuita zvinhu izvozvo isaidha tiri kuenda kurwizi kana kugomo kunzvimbo dzakavanda dzekuti hakuna anokuonai ikoko nekuti panguva yacho zvechokwadi chokwadi taiva vadiki zvaisagamuchirika kuvabereki ende vakazozvigamuchira patova paya vatonzwisisa kuti vana vari kuenda kupi asi pakutanga zvaisatendera panguva yacho yatakatanga kunyanya kuda kuita zvemumhanzi kwaiva nevainzi vana mukoma Leonard Dembo ndo vainyanya kupisa panguva yacho zveshuwa zvekuti zvaisatomboita kuti uswere usina kumbodzidzira kuridza chitekete zvaisatoita kuti uswere usina kumboridza shamwari yangu varova madhiri ndo vaitainyanyotera ivo vaya vataitongodzidzira tichibuda imomo kana zvataizotsvagawo zvedu zvinowani zvekuridza zvaitobuda kubva muhwaro hwezvatinenge tambonzwa kumasonzi evarume ivava vakatisiya vana Leonard Dembo John Chibadura vana sisitimta zvida ya munhu akanyanyotibatsira pakuti tizowana kuti nzira yemagitare inofambwa sei nanhasi achingori producer wangu anonzi Jablandlof vakatibatsira vakatora aya ataiti mademo cassettes ataiita kudhara vakakwanisa kuteerera vakatifonera vakatiudza kuti vakomanaka music iyi munofanirwa kuti muite sirias nayo ndiye akava producer wekutanga kutora music yedu kuti izovawo kuvanhu vatirekode saka ndivo vakanyanyotigadzira kuti tisvike panguva yekuti nanhasi tisiri muindastry ndakashanda nevaimbi vakawanda vakati kuti kutanga kupinda kwangu mustudio ndichitsikisa ndakapinda ndichiridzira mukoma wangu ndichiimba nemukoma wangu anonzi bernard ndairidza bass guitar ndaiita mavocals tabva ipapo ndakazonojoina chikwata chefeatures of men chinotungamirirwa nababa namai charamba thecharambas ndikafamba tese ndofunga kwemakore anokwana kuita mashanu 5 ndakafamba-famba ndakashanda namukoma wosai chipanga ndikamboridzaridzawo kwegore rinoita rimwe chete ndikamboshanda zvishomanene nemurume ainzi aron chinamira ndikamboshandashandawo kwenguva pfupi tikasiyana ndikashanda zvakare nemukomana anonzi mathias mere vaapasta pari zvino chinangwa changu chekujoina magroups ese andataurai hongu taitsvaga kurarama chokwadi asi nerimwe divi pamwoyo wangu chaipo chaipo ndaida kunyanyodzidza kuti ndikwanise kuzouya ndichizvimirira ndega ndichishandisa mazano ezvandaiona kumagroups akasiyana-siyana imwe yacho ndiyo iyi yakazi 10 shuti 10 and shoot nayo yakazi alekoti ndo rekodi yandakatanga kuwana iyo
damba refurangu rekutanga ndakati 2016 ikazobuda mugore ra 2017 damba refiri takati pazita rekuti 10 and shoot records yake ndinozwa ari mai ari anotodzidzisa nanenge zvinokuteerera chaizvo anonzwa anowaka rikawanawo dzimbo dzakagamuchirwa zvakanaka zvikurusa panosanganisira kamwe kakarira pamaredhiyo zvekuti dhu kakandigadzirirawo zita saanokwanise kutozikana nevashoma vaakundiziva pane zvino kambo kanonzi Maru Jata. Maru Jata, this is a mite moya uchando tivitire. Ini mukurumbira wendinoona pari. Munhu anokwanise kuenda nebasa rake mberi zvakanaka. Kuti handina ndinoona kana kuteerera mashoko ake aanenge echiimba kuti ane kutadze kufamba kwakaipa pamberi. Aiwa, karamba akadaro zvinoendesawo munhu pakanaka. Purojekiti yepiri yatakaita yainzi Chibhakira cheGwara. Takaiita mugore ra 2017 ikazobuda mugore ra 2018. Yakatambirwa zvakanakisisa zvikuru. Ndicharangarira futi zvakare pane kambo kanonzi Utsi Hwenyama Hautoshore. Kambo ikako zvakare kakapinda futi mumacharts egore iroro 2018. Kusvika wati sori idamba refu randaka rekodha rikabuda mugore ra 2019. Rine kambo kamwe kakarira zvakanyanyisa mumaradio stations. Kambo ikako takakapawo zita rekuti Seve Seve. Kakarira zvikuru kakakwanisa futi kupinda zvakare mumacharts. So far ndinongova nekutenda kuti maalbums angu ese andaita so far hapana kana rimwe chete rashayikwawo mutop 20 yemunyika medu muZimbabwe, mutop 50 yemunyika medu muZimbabwe kunana Radio Zimbabwe International FM. Ndiri kutotenda nekuda kwaizvozvo nekuti tiri kufamba. Gati anobirwa ira ndakatombosvikira vachitaura nezvazvo pamakonya mukomana waitotaura vachitofuratidza kufara kuti mufana uyu ari kuita zvakanaka sitere dai Mwari amutungamira. Ndakambodaro ari kuNational FM ndikatovhunduka kuti komana uyu ndokwaari uyu. Ndakazwa kufara maningi ari kuridze kambo kake kanozi Maru Jata. Asi kukaimba ndikakoni zvangu. Mureje atakupinda Maru Jata, dzidzisa mitemo yauchanotsevedzire. Nekumusha ikoko vazhinji vari kundoti tabudirira ngokuti kumusha kweduku vashoma vanoimba but iwo anenge atusimudzirawo nzvimbo yedu yebocha iyo. Ine zita hombe randakaita naro yatinoti back to back kana kuti collab yeimwe song yatakaita inonzi Moyo Wamera Ronda. Asi song iyoyo haisati yabuda pari zvino, ndiyo iri kuteerera pa album ratiri kuita reredu rechi4. Situation yatiri pari zvino yakatiomera senyika, yakatiomera sepasi rese, yakatiomera sevaimbi. Asi isusu basa redu harisiri kuchema,
basa redu isusu seva imbi kunyara zao anochema. Saka panguva inei, ndinokurudzira hama dzangu nevamwe vatinawo muindastri yedu yekuimba yekuti ndonguva ndomukana. Nokuti shambadze mabasa edu akanaka kubudikidza nekuimba dzimbo dzichanyaradzawo uyo asina tariro. Nekuti pari zvino kune vamwe vasitorina kana netariro vari kuona sekuti upenyu hwako. Saka remangwana chairo chairo remusic yeZimbabwe rakanakisa zvisingaiti. Ndo kana isusu semaZimbabwe tagona kutsigirana. Chokwadi tinondozerekana toongona zvimwe zvaanoitiitira baba namai izvi tisina kana fungidziro ino yendinondogutsikana ndaya ndigutsikana inipo inozi gutsikana gutsikana inenge ichitaura nezvekuti kana uine chaunenguva wapiwa gutsikana ndicho chawawana gutsikana ndichi ndiri chiuinacho ichocho gutsikana nezvaunobata zvaunenge wawana gutsikana nazvo. Ndina panotombondiro wese hana ndinotofara kuti Mwari makaita henyu nenharaunda yangu ndinotoitenda ngokuti inotsigira nemupi muno matakagara vari muno vanotsigira. Saka handina panotombondiro wese hana tinowanze kuchiungana tichindobike zvetinenge tiinazvo izvozvo tiri kumushaya taitobike mutakura yedu toti nhasi birthday running toswera tichipemberera tiripo tichimwa nemvura yedu kana kuti pakanga paine tea wotomwa netea yedu iyoyo. Iye pakukura kwake uyu haifarire tea mukati mupedzere tea yacho iyoyo paitoite basa guru chairo. Tea waitoda yakarungika akasvika yakarungika tea mwana uyu waitonetsa patea. Ine single trick yandakaita inonzi mahombe yaiva baba yakabuda mugore rapera musi wa 21 December gore rakunopera ichiri kutopisa pari zvino zvekuti mukangomhanya paYouTube zvinhu zvai zvakutotanga kutoitika itika. Ndiri kutanga kuita video yandakadedicata kumubereki wangu akandibereka inonzi iyo mwedzi mipfumbamwe kureva kutenda kuchengetwa kwandakaita naamai ndiri mudumbu ravo zvichinetsa zvichirwadza. Mune kambo here kamunoyeuka kamungarangarira gogo kuti ndakakanzwa paredio kana kuti ndikazarura redio wireless yangu ndinongonzwa vanhu vachiridza kambo kemwana wangu? Dzirimwo maningi mumusoro imomo asi uchidziemba nekuteedzana kwadzo manje dzinotonetsa kuti ndobate ipi manje ipapo. Mwana kwa tete, tete.